Gore rinera kuti gore rinopisa muri yeZimbabwe paita nyaya ndadzoka zviri faster kuti tinge tichizivisana. Chigananda chavigwa in shame. Zvinhu zviri kunzwisa tsitsi, ndiri kurwadziwa zvisingaiti kutodarika vanhu vanga vari mudhuze naye vaifungidzirawo kuti maybe one day munhu achazenge zvaajoina zvigananda, zvaatanga kudhifenda zvigananda, zvaatanga kudya achiita zvaari kuita pamwe chete nezvigananda, achawanawo life iri beta kumberi. Ndo zvinhu zvinenge zvichidirwa nevanhu kuti ndakajoina zvigananda saka ndichazowanawo something, but is 0-0 zvekutoti iko zvinezvi unonzwanzi macontribution azoitwa nefamily. Ndiani wati kutaura nezvake? Today we are talking about Linda Masarira. Pamashure pesapa ndakanyara ndakati ungazonzi munhu ayo ndingina hama dzichiti kuchema dzodi bara basina yangonguwa yakungorwa fofa kuti tinge tichiita se tichisangana nenyaya dzacho kuti dzipere maperera dzinongofanira kunge dzichingoita. So Linda Masarira was buried today at Glen Forest Memorial Park. During the funeral service, no senior ZANU-PF or government official were reportedly present, despite chitsamba chacho chikangonyorwa na president Emmerson Mnangagwa pachinzi Linda what Linda this. I think is very important kuti ndibva tangosvika patsamba yacho tinzi kuti zvaimbonzi kudii, because pamwe tsamba yacho futi inogona ngestory nangana dhirika mangonzwa azonyorerwawo tsamba akabatwa maoko vekumhuri kwake. Maybe ndo zvimwe zvamune muchido wenyu vanenge vachimhanya unojoina vaningiri. Sometimes unogona maybe these guys vakawandirwa. So why do you waste your time? Why do you waste your energy uchienda kuda kunopinda pazvinhu zvevanhu? Ibvai zvawandirwa zvinhu zvevanhu izvi zvawandirwa. Ndakatomboudza umwe munhu kudhara ati munoona zvinhu zvezanu zvamunoda kumhanyira kuda kuita mukore uno izvi zvawandirwa. Kuna munhu akabvira kudhara vachiisapota baba, asi nhamo haina kana tsitsi, haina kana right. Mune tsamba yavo vakanyora vachiti zvoni, it is with the heavy heart that I learned of the passing on of Mrs. Linda Tsungirirai Masarira, the leader of the opposition Labour Economists and African Democrats lead party. Her departure is a great loss to her family. To the women of Zimbabwe and to the nation at large. On behalf of ZANU-PF government, the people of Zimbabwe, my family and myself, I extend heartfelt condolences to the Masarira family, relatives and friends. May they find strength in the knowledge that their daughter, sister, mother and compatriot served a country with conviction and courage. Miss Masarira was a bold and outspoken voice in Zimbabwe's political and civic space. She constantly advocated for dialogue, constitutionalism, and national unity at a time when the country needed sober voices. She was particularly fearless in defending the sovereignty of Zimbabwe, a contribution to progressive civic engagement and to shaping a national narrative centered on unity, peace and development through her work in civic society, in the media and in political platforms such as political actors dialogue. She demonstrated the Zimbabweans of diverse political backgrounds can disagree without being enemies and can work together for the common good. May the legacy of Comrade Masarira inspire others, especially young women, to participate actively and responsibly in the affairs of the country. I pray and hope that the Masarira family finds solace and comfort in her great deeds and that the nation shares in their grief. May her soul rest in peace. But pane patinosiwirira napo paitsamba yanyorwa ika but pane pakatowanda pakuti tonotoswera apo anzi may the legacy of Comrade Masarira inspire others. Inspiration unotora ipapa ndeichiya umana nemavigiro aita munhu kuti mimi muruda kuti munhu angoya kuti muruda kuti vanhu vatange kuita bootlicking vadorara day and night vachikusimbisai haiwa ningi tiari right ningari kudai so kebu yacho mazopedza kuwina kebu yacho munhu akafa hamuchamuatendi, munhu akanzwa asima hamucharapise, munhu akanzwa mamedical ningina kacho akawanda vekuti munhu anenge achida kungobatsirawo pa1-2 hamuchabatsiri. Saka inspiration inondi zvinotinspire vanhu papi. Inini handimbofe ndakakurudzira madzimai echidiki kuti vafambe nzira yakafambwa neuyu. Why? Because hazvina kuzopera mushe guys.
inini I was expecting, because the reason why ndakanyarara nengotara nyaya as it is kuti zvazodai so munhu azofa guys, ndo zvaitika, ndo zvazodididi. I was like okay, one day ka tinongoziva kungoti pamwe anogona kuzovigwawo mune zvakanaka, and even some of the people were saying mire muone vachazoya vakumurova vakumupamba zviri bho kuti tinoda kuzodai so afa kudai, but mukurwara vanga vasiri vese, mukufa kwacho havasi vese futi. Saka toti kudii topatinoti zvinhu zvacho zvakaita zvakadhakwa. And a lot of people were saying iwe saka munenge muchimbomurwisire chiko munhu akadaroko, vanhu vakadaro why muchita against them? No, we are not against anyone. Tiri kutoonaka dai zvinhu zvanga zvichika zvakabalanza muzvipatara, usiri kunetsekana nekubhadhara mabills, usiri kuvigwa in that shame, handiti mazita mahomba anenge akadaro sho, dai usiri kuitwa in that kungoitwa zvinhu zvinge inzara so ungonione hama dzako ufanira kuti wanga uri kufaitira kutoita hero, kutonzi uri gamba 21 gun salute pka chakati unyatsoitwawo zviri something oranyatsoratidza kuti zvishuwa munhu akafa achiita zvenyika, but zvese izvozvo zero. Saka ndopete ichiti tikati kuchipatara kuna mushonga shamwari, you must listen. Wobva watiti ngati let's fix that problem together tese naiye wacho aroda wanda hakuna munhu. Nyaya iri kuitika ndeyekuti kuZimbabwe ndeyekuti imi pamuri kuda kunoita bootlicking dzenyu, bootlicking inoshata, muri kuita problem one yekuti muri kunyatsoona kuti guys pakaipa, hakuna chakati kuzvipatara. Ndo nyaya inenge yapinda paground chimira mese makawanda kumoti hakuna chakatika, let's fix this first tozopedzerana kumberi ndikuzati mungangoita zvimwe zvamuri kuda kuronga, but hakuna. Do you know that there is a general who died some few years ago? Iye anga aine 4 million USD kuMauritius uku, ende chi nemansion kuDubai, kungorwara zvake ari kuZimbabwe neCovid idzodzi dzanga dziri kwedzi, but healthcare system yacho haina kwanisa musefa because unongori mulockdown baba, uda kucrossa uchienda kupi? The same thing zvakaitika kuna uyo anonzani Makamba, that Makamba guy, I think he was the first one kufa neCovid, the son of Makamba uyo akangonikina, but mari iripo right, pane nguva yekuti mari muri kuda kuinhikirikina but hapana zvamuri kumbonikirikina. Umwe ari busy kuti inini zveso ndinongodai so, the likes of ana Mugabe munongofa mobva matongoti kuzodii, vanga vari nani zvovava because ndiye wamaiti muri kumudefenda, but iye aimhanyira kuSingapore obva adii zvake achingoita zvelife yake. We have people like ana genius, ana Jinimbi, anzi Jinimbi akaita sei mota yake yangoti golombozi ari mota vanhu vakabvira vakapera kubvira vari mota, but ona zvinhu zvokuti ndo vanhu vaifanira kuti saka toita sei yakomana ngati let's try kuti tinge tichifixawo zvinhu. Ma-fire brigade anga aripo, dai pane fire brigade uropakaitika ngiriki pamwe vanhu vangadai vasina kuti kwadota, but who cares, munhu anenge achingo ndine mari yake, umwe ari kutiwo ndine majet angu machinchi aripo. One day is one day, ndoziza hangu zvazvinoita. Mune muchiona kunge vamwe tichitaura nyaya idzi tinenge tiri kudhunya stereki, it's okay. Ndoziza kuti one day rimwe zuva dzichasvika nemunzeve dzenyuwo, rimwe zuva dzichazotadzawo kunyimanawo moto dzenyuwo dzacho, because most of the times ukanzwa munhu anenge akukomendawo nyaya dzemune muchitaura unzi aiwa wavazera anhu dzonyimana moto, vane dzungu dongo hakira chinyata vasingazive. It's okay, tazvizwa kuti ndo zvamunenge muchitiita, taakuzviziva, asi zivai kuti zvinhu izvi kana tichitaura zvofanira kunge zvichibenefita munhu wese. Mavigirwo aita Chigananda chanhau mafarireni, munhu anga achisimbisa cable 3 kunga amenameno asina iwe kumashure kuka zvakatombonetsa kuti vatomubatsira wanzwa, but ngoti it's okay. Nyaya dzekuningirina munhu kuti anga asina basa kana kungoti ndikuda mari kana kuti ndikuda chi, anenge ane mwoyo wechinhu kuti ndikazodai so ndichazobenefita. Ndiri kuona kuna vamwe vanhu vari kumhanya netingoti mapolitical parties, pane kamwe kandichazoya zvangu ndichikaundura kana zvangu zvakwidza, tumwe political parties tumwe tuchinerera, munofanira nzara komana tizai neupenyu hwenyu. Vamwe wacho vanhu vekunyeba handipo, ina handimboite zvekuda kuti ndione munhu achimhanya anything chinonzi political party. Timboita izvinhu zvekuti zvimbosorovheka, because mapolitical parties akatadza kana kusorovha kana chinhu one izvi, kana one izvi zvakasorovha. Inini yandakatoona one opposition yakatoshanda kubva zvinhu zvichitanga izvi, one opposition yakatangwa navatsvangirai, because payakauya tarisa nguva yekuti vakauya vaka unit government that year yakaitwa ndo one yakakwanisa kuchinja zvinhu. Up to now kuZimbabwe vanoshandisa ma-US, but yakaunza ma-results zvakabatsira. Tarisana ma-results ezvinhu zvakaitwa kare, but izvezvo zvichiri kubatsira vanhu. Zvine zvinhu zvakawanda zvokuti unosonoti okay apakakavhika. Do you know kuti sugar chaicho it was a hustle kuwana sugar mugore iro ra 2008. I understand kuti vanhu vese muri panapa muri kuona izvi munenge muchizviziva zvinhu zvakaitika kuna 2008 because mese manga mazvarwa zvasiyana nenyaya dzekuti dzinenge dzichiterwa naama 2K vasinga understand. Unochito understand zvandiri kudza hupfu chaicho was a hustle.
iwe unofunga kuti zvinhu zvidiki izvo zvaitika papo upfu chaikuti vanhu totodya upfu waitobva mujoni muno papete neupfu hwekutoti waraiti upfu hwekuti iwowo waitoti kana wakatobika sadza umotombomira zvekutaurisa zvatiri kuita kana matodya kahwani nekuti makada kutongotaurisa nyaya kana kuseka waibva watovhemba uri mudumbu wozotaura kuti kudii zvako saka zvinhu zvekuti zvanga zviri kutonetsa handiti but pakazouya that dialogue zvakaita se zvakachinja ndo zvatinenge tichitaura but anyway mungazoti iwewe nepamuromo haunzwe uri kuningirikina ngatimbomira kuswera tichitanga pamwe tiri kuita pamuromo it's up to you imi ndimi chandiudzawo kuti imimi munenge makuionawo senyaya iyo asi ndangoti ndingopfura ndipana pamuri yezimbabwe ndingokuzivisai zvinhu zvinenge zviripo kuti Chigananda chazovigwa in shame zvinorwadza hazvisi zvinhu zvekuti tingaswera tichiningirikina zvinhu zvakadai so vedwe tarisa unozoti even if you look at mamwe makuva anenge ari paboka unosonyazoti vamwe vacho vatovigwa in style baba no flower no chi kutongoiswa kafoto kanenge mwana musadaro akadzi vaita zvepolitics zoti izvozvi amen.